Ex wangu. Haisi mhosva kuti ndasvika kunzvimbo yakanaka kudai so. Haisi mhosva. But ndingokupawo tsamba ex wangu. Right? Ndinoshuwira kuti urume nembwa ukuvare sterek. Number 2. Wodaidzira truck ambulance. Ambulance yotumwa netruck idonhera mumvura. Eh, chechipiri ndamboti wobva wadonhera mumvura. Kana uchinge wadonhera mumvura ex wangu wodyiwa nehoye. Hoye yacho bva yaredzwa. Mwana wanaitenga. Ndaitenga hoye ndoibika. Ndabika ndiri pakati pekubika ndabatwa nehope hoye bva yatsva. Kana hove ichinge yatsva, poto yacho iyoyo ndoitora ndozama kuisuka yoramba kusukika ndoirasa futi poto yacho. Haa shiti yemunhu. Haa umbonzii.